hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po Rikiti Vu nasi Monday 2 June 2025 munapatirani kwa familia ya dziko la Zimbabwe. Icho kwadi muri ya Zimbabwe direnya ndinayo pano mukoma kepinde muri ya Zimbabwe yakaitika pa Mangura muri ya Zimbabwe yemuruma ita zvekutenga gold mukadza achita zvekutengesa hembe uri usiku kumapasti wani dza usiku vakapindirwa nembavha zvinokona kuita nhatu wani akapakata asi zvakaitika ipapo ndezvekuti murume pakanuka dho akabvarwa nepfuti chibva yachikoka mukadzi murume wani bava yakapinda mukati yakatora mari ikatora foni yatora mafoni kudaro foni chibva yadona pasi murume pakatofenda kutara zvakazoitika ipapo hapana mari yakaenda mbavha nemukadzi mbavha nemukadzi mara ina kuenda ndine nyaya yekwachihota yemukadzi ane murume wake nevana 6 vatanhatu akaenda kune imwe nzvimbo iri kwachihota zvakare ndokunotizira kuita mwenga hama dzemurume wamukadzi uyu dzashanya ikoko kakona mutambo wabira zvikanzi muri kuzviziva here kuti kunoko mabva kwakati kutori nehama yenyu yakatizira kunoko itori ipapo vachindosvika paruvanzi vari kuona mukadzi yanzu adziva kuti wagamuche vana tete sori zvinyi tinozotaura manyai pa National FM WhatsApp channel munozvionera kadzimwe dzenyaya dzamakabatirwa kana baba Isabel tsudzirai chimwe icho kwade muri ya Zimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura ndinacho muri ya Zimbabwe chandichaziuya nacho ndichikupai chemurume akabata mukadzi nechikomba abata mukadzi nechikomba ndokunoripota kwa sabhuku ichibva endeswa kwa mambo vari pamambo ipapo nyaya yakuda kunotaurwa paipe mukadzi ndokusumuka ndokungosvika kungoti kola kwe yemurume wake chako chibhakera kochiko chibhakera nei varume we chibhakera murume hako zvikanzi kochii zvikanzi pandaita chikomba pesa apa anga ari kupi munhu ndiwe honzeri wanga usipo iwewe ndiwe wakakonzesa ndite chikomba mani ndiwe dambudziko akiwa munhu wo haisiriyo nyaya pasine mberi shaunga paka chegutu muri yeZimbabwe tine murume akaita 2 days ari mumba achitenderera iri imba yerudzi rwekitchen mushure mefamily iyi yakanga ine dambudziko remwanakomana airwara but mwanakomana uyu airwara nenjere but zvakazokonzeresa kuti vanhu vatadze kuwirirana mukati mekugara mukati mefamily iyi nokuti mwana uyu aigara achitaura zvakasiyana mangwana anotaura kuti ava vanhenge vari veukama ndo vakonzeresa ndirware vakaita zvakati mangwana aigona kungomuka achiudza imwe imba zvakare kuti imimi mwana wanhenge akafa gore rakati ndimi akaita zvakati but zvimwe zvechose zvimwe zvaaitaura vanhu vaitoziva kuti zvaataura izvi ndizvo zvakaitika izvi nikwatakafamba zvakabuda kureva kuti vanhu vangasisita kunyatsowirirana zvakanaka mukati menzvimbo ino kuti mashoko aitaurwa nemwana uyu akapedzesera vanhu vaakupesana vamwe vachitevedzera kuti anorwara uyu but vamwe vachitevedzera kuti anorwara hake but gore riya patakafamba hazvina kubuda here izvi iye ari murwere azviziva sei saka zvaari kutaura zvese ndezvechokwadi vanhu ngatigare pasi ndobva vagara pasi ndokubva vafamba kuda kuita tsvakurudzo yekungoti isusu hatingaite tsvakurudzo yekuti munhu uyu zvaari kutaura ndizvo ngatiite tsvakurudzo yekuti munhu ari kutaura mashoko anokudanisa vanhu arapwe asiye kurwara kwaari kuita kune njere ndokubva vafamba zvikanzi dzokerai kumba kana muchinge vadzokera kumba nemubatsiri ndokwandoda kutevera ikoko togara pasi ndokuratidzai zviri kukonzera kuti chii chiri kuitika vanhu vachibva vaungana zuva ravakaungana vanhu ava munhu akanga ari mukati mekuya kuzobatsira semubatsiri motokari yake yakabuda murodhi ikarova muti but hapana kakuwara mangwana achibva ndikudzoka neimwe motokari achisvika akachibva ati ndiri kukumbirawo kana muhambe yenyu muri vangani vanhu vakaonekwa varipo 47 zvikanzi 47 aripo here ane imba inokwana vanhu ava zvikanzi nemumwe ndine kitchen yangu zvikanzi hongu imba ndinoida but ndinoda imba isina kumbogara kana iri kitchen but iri imba isina kumbogara yarara vanhu kati yakarara vanhu handiri asi yekutandarira asi yekuti munodyira hongu but kana muchimboziva kuti kunyangwe vana chaivo vakamborara muimba handisi kuda kushandisa imba yakamborarwa zvikanzi neumwe aiwa imba iri kwangu inini ichangobva kuvakwa asi haisati yapera hongu yakaisiwa denga zvese zvakaitwa but haisati yakushandiswa ende hakuna munhu akamborarama zvechokwadi kisheni ngekakura ndokubva vapinda asi vanhu vakagara zvo zvekuti varume nevakadzi vakapedzisira vese vangogumana papasisina ground ndekuti vanhu vaite sei vambomira ndobva kwangosiyiwa ground space kudhoo kekuti vanhu vaite sei zvikanzi bvisai dhoo richibva rabviswa zvikanzi padhoo apa ndine jira rangu randinoshandisa pamicheka yandinoshandisa ungave wekuchechi kana kuti wogodobori ndokubva mucheka uyoyo wawashwa ndokubva wapinwa padhoo wakarembera kuita senge dhoo zvikanzi right varume panapa iko zvinozvi
vanhu vese muchiri paimbobudai panze padho pakabva paisiwa gaba iri rakanzi endai munotenga gaba kushopu chamunoziva chedemu chinogara chiri mugabe ungave mukaka ringave jemu ringave beans but ndiri kuda zvinhu zviri mugaba but zvaya zviri mugaba ndiri kuda kuti panapa imimi vanhu vakaungana imimi panapa kana pano unoda kudya chiri mukati momo idyai zvenyu but kana mavhura ndipei gaba racho kuno ende gaba racho musati gamuchiza endai munorisa padho apo ndovhara raiswa padho raiswa padho zvikanzi munhu wese panze gaba raiswa padho pachivo patorwa bhandi raanga akasunga iye ndokubva arise pati padho ipapo zvikanzi kana munhu uchida kusvika pagaba ipapo padho unotenga kuita zvaunoda kana kuti unobata gaba wakabata gaba iroro taura zvaunofunga maererano nemunhu ari kurwara nenjerwe zvaunoda iwewe kana uchida kuti mwari bonesai munhu kana muchiti mwari kurwara kwakuti ndiani akakonzeresa zvaunongoda zvinoenderana nekutaura zita remunhu iyoyo wapedza kudaro wotora jira iro wosunga muwesti mako wosunungura wosunga musoro wosunungura worisiya ipapo wobva pinda mumba next wotaura pagaba second third uchiita saizvozvo right vapinda mukati mukoma KB vapinda imomo zvikanzi vakomana munhu wese apindere nepagaba zvikanzi hongu zvikanzi nevamwe pane wataona abata gaba but anga akanyerera anga asingatauri hapana zvataura hapana because vakanzi munhu wese kunyange uchitaurira muromo wako malips ako ngaratidza kuti uri munhu ari kutaura but tisinganzwe zvikanzi hapana aripo tatoona kuti nemuromo wake chaiwo wanga usingakushami angobata chaagona kuzoita chinoitwa nevamwe kusunga musoro nekusunga muwese angari ari kumababa kumunhu airwara uyu ari kumababa zvikanzi oright zvataura nevamwe mazvinzo here zvikanzi kuvanoziva here zvingachibva mupfungwa dzangu zvikanzi aiwa mubatsiri zvamataura ndozvatitaura kuti anga asingaiti ndokubva vagara vapinda muya ndokubva kwatorwa gaba riya mukoma KB ndobva kwatorwa bhandi riya ndobva raiswa mugaba zvikanzi right ndiri kuda kuti mufonere mumwe munhu asipo pano ari mumba muchafaniri kubuda wamunoziva kuti ari kunzi angave muzukuru kana kuti ani asiri werudzi rweropa refamily iri munomu atitsvagirewo marasha auye nawo vanhu ndokufona makati ndiri kumunda zvikanzi ndaenda kumombe zvikanzi ndiri kumvura kusvika umwe azodarikawo nepo achitokwesesa vanhu masora sei mumbamo zvikanzi tiri kukumbira kuti tigirewo marasha iyeyo ndakazoya nemarasha empani right marasha empani mukoma KB zvikanzi right kana wauya nawo maise mugaba muye mune chii mune mucheka uyoyo mucheka uyoyo ndo wakatanga kupfuta marasha anga nemoto ndokutanga kuita hutsi mumba ndokunogamuchirwa pakati nepakati zvikanzi aiwa musagume apa kagaba kadika aka vanhu ngatite nyaya kune vanoda kutaura nyaya dzavo dzavanotaura taura heyu isu takamirira munamato wedu mushonga wedu munamato wedu hapana kuita maminesi papa kagaba kandingatike mukaka baba pati kana ndike beans kuiswa jira mukati nguva diki baba pati mukati manga musaoneki kurongere hutsi wazara right vamwe vakukosora zvikanzi right matiri munomo iko zvinozvo zvatakutaura ndezvekuti hutsi unorwadza mani ari kunzwa kuti iye ane chaakaita pamunhu ari kurwara nenjere uyu ngaapupure uchipedza kupupura wobva wabuda pansi hapana dhoka apa pane jira so vanga kuti asizvinoitwa pamakereke zvezvokuti mwari nditukamirire umwe achiti jehovha mwari makanaka umwe achiti kwadu iwewe ndionoziva zvauri kuchema nazvo mumba makaitadwa izi ini ndiri kutaura pamusoro pemunhu hapana chandinoziva umwe arichi wamwari takapedza kutaura aiona dhowo buda murume akashaya dhowo papati ende haana chaitaura achingotenderera ari mukati vakomana vanga vari mumese nevakadzi mabuda here zvikanzi panasi zara imbotarisai nai zvikanzi panasi ndeupi uya anga asingasimudzikana muromo uya uyu so vanhu vaimire padhowo vachimushedza anga asingadavire but aitooneka kuti ari kutenderera dzimwe nguva nditodarika nepadhowo ipapo achishevedzwa kuti pano patakamira padhowo buda but anga asingabuda 2 days arimo imomo aricho 2 days kudaro munhu uya uyu airwara nenjere akanzi usauye kuzopinda mukati umu nekuti chiri kuitwa mukati umu chiri kuitirwa iwewe ndobva paitwa zvakaitwa munhu uyoyu achibva tanga tioneka kuti atove right airwara nenjere acharwari but anga kauya kuzongogara pane vamwe akanyerera ari zii asingatauri shoko raakataura achiti nderekuti nhai nhengi nanhengi maida kundiurairei mhosvo yandakatadza ndeyei
ndobva kwanzi pano patakagara panapa munhu ari mumba ari kure nesu handei kumba uko ndobva kwadirwa zvakadirwa mumba ndobva kwanzi baba nhengi haana kudavira ndobva azoshedzwa nezita rake first name yake achibva adayira zvikanzi chii zvikanzi hamunganditenderedze muno mundiri wanika isi ndisiri mumwe chete mashoko anga ataurwa nemunhu iyoyo evanhu 5 angasetaura akanyarira uyo ndo mazita akataura kuti nhengi nanhengi but pakataurwa mazita ayo pakabuditsiwa vanhu 5 3 vatorwa ne2 veukama uyo achibva ataura zvikanzi inini ndichafamba nezviri kutaurwa nemurume uyu mubatsire murume uyu regai ndimupe mvura amwe achibva apiwa mvura achibva amwe zvikanzi mashoko achataura pamusoro pevanhu ava ndozvandichatevedzera so pakabuda murume uyu abuditswa kunze akazoita zvokutobatwa hembe akudarika padhoo nemubatsiri ndobva abudwa panze abuda panze ndokubva agara paakabuda akaonekwa mhuri yezimbabwe akazvimesa airatidza kuti nguva yaanofanira kuenda panguva kunozvibatsira haana kuitora senguva iyoyo iye pachake akatobuda ari munhu akatozvikanganisa anga asikakwanisi kuenda kuchimbuzi nekuti aingotenderera but zvese aiti ari imomo aine dzihwa aine musodzi akazvimesa ndokubva agariswa pasi achibva arara nguva iyoyo vanhu vakazonzwa mashoko ekuti vanhu vese 5 vakanga vataurwa 4 vasipo apa kusanganisira veukama vanga vari apa vanga uratidza kurwara ende vanhu ivo vandiri kutaura ivovo vese vakarwara zvikutorwara kuita serious yavo cheko vachibva vanzi nomubatsiri maonero wangu hongu muri kurwara but mukaenda nzvimbo yakafanana nechipatara ndaona musina kudzoka chikonzero chiripo apa chine ndechekupupura kuti muporeswe but achataura mashoko ekuti imimi muye munhu akanaka ndeuyu achibva abvunzwa angasingataura zvikanzi izvo kana nguva yangu yakwana ndichataura pamusoro pevanhu ava so mubatsiri achibva ati iye ini handina chandiri kutaura chikonzero andiri kushanda naye ndiye mubatsiri wacho paachataura nezvevanhu ava ndo pandichakuudzai hongu kunyange akanonoka ndichakuudzai zvokuita but panguva ino ndichambommirira munhu hongu vakamira mhuri yezimbabwe vanhu vari kurwara but mubatsiri ari kuti ndiri kumirira uyu aimborwara kuti ataure ende ndozuva rachataka kutaura nevamwe sekutaura kwaakambogara achiita mazuva anga asingarwari nokuti ndikada kumumhanyira vanhu vachisumuka vachifamba uye anodzokera paurwere hwokurwara nenjere saka vanhu 5 vakataurwa vane mazita akataurwa ndo vane kukonzera kurwara kwaiita munhu uyu ndo vari kukonzera kurwara kwaiita munhu but vaitungamirirwa nemunhu anove ndiye baba uyu ari kutenderera mumba uyu asingade kubuda uyu akazobuditswa nekutobatwa ruoko mushure mekunze munhu wese ari munomu kana uchinge wapupura buda panze musikuva ndiwakazarwa wakavhurika uyu asi wakavharwa nejira chete ndiani munhu angakona kubuda pane jira mhuri yezimbabwe rekungopekura nokutobuda panze but vaidarika ipapo vasikaenda akabatwa nachizungwe akakona kuti iye ega so apa manje vakamirira munhu uyu but murume uyu akaita 2 days arimo imomo achitenderera arimo imomo asingaboni saka hatizivi kuti uyu achataura riniko kuti chisunungurai vanhu izvo ari kuti kudii murwere vari kurwara vakamirira kuti uyu wokuti taura uyu akanga achirwara nenjere uyu ataure asati ataura ende mubatsira kuti ndiye wandinoshanda naye chikonzero ndiye wandaya kuzosunungura zviri pari ndozvaita kuti vanhu muungane pano saka ndiri kuziva inini kuti ndikamhanya inini ava vanhu vakasimuka ava uyu asati apopora nova ndiye murwere uyu anodzokera zvakare kurwara mhepo iri apa ichitotaura yoga kuti chisunungurai vanhu ava vanenge vakuziva kuti zvanga zviri apa zvabuditswa saka achataura but hatina tete pakaipa chegutu kana muchitibata chegutu kana muchichiziva ichi tibatei kuno kunational fm tifambe pamwe chete chirongwa chino mboshongora segmenti muri kutunzirwa nevasakuda vedu vepremier tobacco auction flows chipinga chodhadhama nthawe ziri kudiyana baba isabel tindimurari tv icho kwadi muri yezimbabwe ndiri mwandiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza rega ndingonzvenga pandabodarikanapo ipopo paka karoi cheko karoi chiri kuti kudini koma kb nyaya ndinayo panapa yokaroi inyaya inosuwisa inorwadza chikonzero nyaya iyi yandiri kutaura panapa ine chokuita nekufa kwemunhu kukaroi mhuri yezimbabwe kwakaitika rufu rwemwana wandingati mwanasikana mwana uyu afa kudaro mhuri yezimbabwe vanhu vakachema chikonzero mwana uyu akafa uri musi wechina vabereki vemwana uyu vanoenda kumasowe kuchechi saka vanga vaenda kupi vanga vaenda kuchechi mwana akura sei ndingangoti musikana ari kuma 11 years aenda kudaro mhuri yezimbabwe vanhu vakachema kusanganisira mangwana vakuuya kunhamo vabereki vemwana vanga vauya mwana achibva arara mumba simunhu ari parufu vanhu arara mumba kudaro vanhu vakasvika nguva yekuti zvagaroziva kuti kana munhu achinge afa anorariswa mumba arariswa mumba mangwana anofanira kunotsvagirwa pane musha wake obva aradzikwa vanhu vakaenda kunoradzika mwana
vamuradzika kudaro vachingodobva about 30 minutes kubva kunoviga mwana uyu kune mukadzi akasvika achiratidza chamupupuri chamuhwiriri achiti ndiri muprofita ndiri kubva kumasvingo ndarara ndichifamba usiku hwese ndaratidzwa kuti kune munhu akafa kuno asi ndaudzwa nemweya kuti maviga zvenyu munhu maviga munhu mupenyu mhanya unobatsira vanhu avo munhu uyo asachererwe pasi saka mweya wandiudza kuti izvo munhu wamafutsira panapa munhu mupenyu asina kufa ngatifukunurei itai zvinoita kuti vane simba rekuti kana pachinge pafutsirwa munhu afukunurwe vanhu ndokumhanya sabhuku ndokuziviswa mapurisa mambo anga aripo ipapo vanhu vakada chipatapata regai ndikuudze muri yeZimbabwe nyaya yandiri kutaura iyi yakaitika mukati menzvimbo kwakazangarare muri mukati menzvimbo yekuurungwe vanhu vachibva chipatapata sezvo mapurisa mambo akanga aripo ipapo sabhuku vakanga varipo vanhu vakada chipatapata kusanganisira vanga vane mapadza vaimhanya nekusaiti uko vasina mapadza vaishandisa maoko kufukunura vane mafoshoro vaishandisa mafoshoro munhu wese anga ane pfungwa dzekuti dai takwanisa kusvika pane mutumbi kana mutumbi tasvika pauri ugofukunurwa ugowanikwa uri mupenyu munhu wese akanga achipukuta meso vamwe vaichema nekumhanya nehasha vachida tikusabvisa mavhu ava munhu abudiswa muri yeZimbabwe rikati kuziviseni kufukunurwa nekufutsirwa kwakaita guva iri hazvina kutora maminitsi panguva yekufukunura munhu wese akanga ane mwoyo hakuka kusina nyaya yekuti ava vakadzi ava varume ava vasikana munhu wese ainguti paanokwanisa kumira ngaatomira ipapo ari mukati mekufukunura kuti dai takwanisa kusvika pane mutumbi nenguva mutumbi ugofukunurwa zvadaro muri yeZimbabwe vakabva vasvika pamutumbi muprofita vakaiswa pedyo ndokubva afukama ipapo ndokubva vasikuruwa masikurusi ayenenge ari kumusoro kwemunhu kunovhurwa ndokubva atarisa mutumbi ndokutanga kunamata akanamata kekutanga akanamata kepiri ndokunamata ketatu ndokubva azunza musoro akachivedzera kuti yei ndiudzei kuti izvo kumochari kwaanga ari polisi yacho kwamakaendesa achishivedza nezita zvikanzi izvo vaita sei munhu uyu zvikanzi nevanhu aiwazvo obviously kana munhu achinge afa anoiswa kumochari zvavanoita ikoko kuti achengetwe mutumbi usakanganisika nokuti kuvika kwataita izvo zvikuti tiri kuziva kuti munhu akaita sei afa ndobva apfira katatu kumaseko kwemutumbi katatu 1 2 3 ndobva azunza musoro zvikanzi kumochari kwanga ari vakamubaya majekiseni akawanda ndiri kuratidzwa kuti chano chakawandisa mumwiri make chivigai zvenyu munhu yashamuki muri yeZimbabwe vanhu vakaneta mukoma KB vamwe vakataka kuramwa vachisumudza maoko vachibva vachiti titangidze futi kufutsira ko iwo mweya wako warigiri kukuudza iwe kuti munhu ari pasapa akatopera kudhara chano chakabaya chano chakawandisa zvikanzi torai nhamba dzangu torai zita rangu nhamba dzangu dzichitupa dzangu tinotaura futsirai munhu vachibva futsira munhu vanhu vari pakati pekutaura paiva kuti herere muprofita kandigeti muprofita achaoneki anyangarika baba Isabel ndiri kutarisa pano kutoka kumasvingo kwebata karoyi 493 kilometers tiri kutaura nezve 6 hours so tiri kutaura nyaya yekuti munhu uyu kuti tizive kuti anga achibva kumasvingo here but shoko raakataura achiudza vanhu panzvimbo apa anoti ndabva kumasvingo but mweya wandiudza kuti mhanya panzvimbo pakati wagara usingazive here ndaidirectwa nemweya mweya ndiongo wachinitungamirira but mweya unakwanisa kumuudza kuti izvo zviri mukati umu zvanyanyisa kuti chano chiya akazochiona mushure mekunge vanhu vambotanga vafukunura kutaura kuno kwatuta muri yeZimbabwe mwana yakatovigwa iko zvinozvo muprofita asi kuwanikwa chavakasara izita nhamba dzichitupa nenhamba dzefoni but hatisi kuziva kuti vakafona dziri kudawira here kana dziri kupinda ndiani aunza nyaya kunational FM veukama vacho mukoma KB vari kurwadziwa vari kuti kudini vari kuti isusu hatisi kuziva kuti munhu uyu ndiwo kumasvingo here kana kuti ndiwe munhu aida kutishandisa ende kana kuri kubva kumasvingo akafamba sei akafembera sei nzvimbo yatiri kuti azosvika kuita zvinhu izvi but nokuda kweshoko raakaudza vanhu kuti aiwa munhu wamaviga mupenyu uyu munhu wese brain dzake dzakakasira kungoti kana achikwanisa kumutsa munhu yanga iri tarisiro noshuwiro yevanhu kuti kufa kunorwadza kana achikwanisa kumutsa saka hapana kazotarisa zvakawanda vanhu saka achipatapata nekutaka kukumbira vakuru zvinoita here muri kuti tendera here ndobva fukunura zvakaoma tombodzoka mwanasikana uyu akatisiya akafa uyu airwara nei andira kuti tsvakuridzo yekurwara kuti airwara nechii mukoma KB but mwana uyu akafa kazhinji haisi accident kumatauriro ava haisi accident kuti vabereki vakanga vatoenda kukereke kuri vati kutomusiya vaitoziva kuti no hatingafambi nemwana ari kuita sei
Arikurwara. Saka angatori nenguva achirwara. Angatori nenguva achirwara. Regai tizonzwa akavadiwa vateerere kuti vanoti kudini machinzwa kachekukaroi. Muprofita uyu akasvika achiudzaka vanhu vanga vari parufu pamariro kuti tamangani mukafunukure munhu wamaitatani wamapendesa ndawa achiri kutakwira. Vachibva ka vanobudisa kamutumbi wemushakabvuka pasi obva ati aiwa kumoshari vakambayika majekiseni akawanda. Anditi kumoshari vanoita basa ravo. Baba Isabel Norwazi zvakaoma. Regai tizonzwa kuti wateerere kuti vanoti kudini kubudikidza kane ichi chekukaroi. Asi pari zvino vazhinji vari kushedzera kuti Baba Isabel uyo munhu uyu anga atotumwa pane vane chekuita nerufu rwemwanasikana uyo. Saka vakatotumwa kuti kana akavigwa pasina zvavakaita panogona kakuzoitika zvimwe zvinhu. Saka endai munotsipika. ndokusaka vakatumira munhu asingazikamwa. Yes. Ndokubva vaine nzira yechiprofita. Baba Isabel ende nzira yakauya nayo inoita kuti munhu wese auye padhuze afungidze kuti zvinhu zviri kuchema kutoita kuti sei takunyaradzwa. Ichokwadi pakaipa. Regesani katibve munango 0713938538 0713938538. Hello paNational FM. Hello, icho chekukaro chakaitika ndaitonge ndiripo mavhidhiyo acho story nawo kana muchimada padapa ndina bhando chete. Muri kupi? Ndiani wedu watiri kutaura naye? Ipapo ndakataura zita ndinozikanika ndiri weukama pati. Muri weukama muri kupi? Aiwa ndakatotaura eri andoziva kuti ndiri kwakati mangini. Manje toziva sei kuti manga muriko naye mukoma wangu? Ndandiripo angoti kana mavhidhiyo muchimada zvokuzotonge mavhidhiyo acho. Alright, tinozotaura tichakupaika namba yedu. Alright. Tinotenda. Hanzi ndanga ndiriko kana mavhidhiyo ndinawo asi andikwanise kutaura zita uye kuti ndiri kupi Baba Isabel. Anditika. Yes. Kwakaruru kasangaya. Pane message atoya pano. Right. KB na Bojo. Okay, Kanyemba Bojo anotaura chokwadi. Nyaya iyo yakaitika shuwa kwakazangarare kunonzi kwa Vani kukaruru ndinonzi Asha ndiri kwakazangarare. Chokwadi mukoma KB. Yes. Isu atitaura zvokuti. Aiwa atitaura zvokuti tinotaura zviriko. Chokwadi mungati chimuti the whole nation on one station. Totaura manyepo. Tigunge. Tiname. Tonyepera nyika. Aiwa ka. Tiri state broadcaster guys. Aiwa ka. Tinorova nemo zvinhu zvakavhenekwa. Anditika zvinhu zvakavhenekwa zvikachedeswa. Yes. Tinotenda Zimbabwe. Baba Isabel vari kudzoka vachipfapfaidza chimwe panatsudzura chekupi chekukaroi chakamira seiko. Alright. 0713938538 0713938538. Hello paNational FM radio. Alo Kanyemba Bonzo na Sekuru ndeti yenyu. Musha zviri kufambira Aleke Gbeja. Aiwa makadadisa paziko akumana sando dzenyu kuti swa. Aiwa tototenda imi wadiwa vateere ndimi munotipasa manyemwe. Iramba zvikadaro aiwa tikuita clash of the giant iyo. Takamirira kakungopedzera Radio Zimbabwe musi wa 14 June kapa South Park apa. Nekuti imi makumana makumberi. Toda kungovaviga ka 1 kuvafuchira 6 feet down. Ndakaisa necement papa. Tibatsire tinzwe chekukaro icho. Chekukaro taratibati ndikati kune maprofita maprofita ofike ana zvaanoziva. Saka muri kuti muprofita akabva kumasvingo ere akazoenda ukaro iyoyo. Even kana chitupa chake chikaonekwa kuti dzine nhambo dzekumasvingo ere. Baba Isabel hanzi madocumento chitupa chiri kuratidza kuti kudini. Aiwa atinozonzwa kuti chitupa chiri kuratidza kuti but akasiya namba dzechitupa akasiya phone number nezita rake achita nozviti ani akasiya kuvakuriwa. Saka arisatitanzwa kuti pavari kufona dziri kuita ere ende chiri kuratidza kuti masvingo ndichange ndichitaura navo kuti zvakamira sei. Wati kudi Aleke Gbeja pane zvaakatotora pachituna kana akachibata-bata pane zvaida kutoshandisa pachituna kuti akauya kuzotsipika chituna icho. Pane zvaida kuita uyezve mapurisa aifanira kuva akatobata munhu akamuregerera achizotiza sei. Pakaipa. Regai katinzwe kuti vakuru veikoko vanoti kudini ingomutsa vaviri vatatu Aleke Gbeja. Ende anofanira kutobatwa musikana. Ndisati ndamutsa ndine update tour dzandikuda kuna Baba Isabel wazondiudza kana andabva pamhepo. Ndechekukaro kukadoma checho muprofita aiti panofa ndikuona mheni bhazotema
bhazouraya baba wemunhu iye achiprofita murume achadzoka akabva azotiza moti akazofamba semunhu akazobatwa nemuprofita. Alright, regai katizonzwa baba Isabe vachita sei vachipindura iyoyo. Ingomutsa vaviri Alec Gbeja. Ndinomutsa mai Prince Gbeja, ndomutsa baba namai Rutendo Manyoso, George Takawira namai Takawira kubvuma good filika kujiti, ndomutsa zvekare Filimoni Nyerenyere naTsitsi Chivandire na Mata Mtusa Moreni tapera Nyakadzumbe andi yangwenya, ndomutsa Sabuka Nengoni kanzira kachidzura kanzira Farangeta murekwa Mhonda nepachimutondo Risi Mari Apera Fanuel Mafuta Electron Chingoma Mainosa Timashashese Brian Madzivanzira nevamwe vanondiziva naCaptain Batista Captain Gwatiringa nevamwe vanondiziva maita basa. Tinotenda waita basa Alec Gbeja pa Cranboy. Ngani chekupa nyaya yekwa Chihuta yemukadzi akaenda kunoroorwa iye ari mumurora kunomwe musha aine vana vashanu. Tinange tinaye mangwana nemukadzi akapindirwa nemarobhari vanga vane futi ikaruwa murume ikachikoka akatorerwa mari rika 4000 akatorerwa mafoni foni paikadonha pasi mukadzi achinonhonga foni mbavha ida kunhonga foni mukadzi ndobva fukidza blanket mbavha ndokuita mabimbirirayo kunosvika vanosvika panze akamuruva nechikei mbavha ikafenda murume nguva yakakatofenda murume akatozopepuka achiona mbavha yakafenda vachibva vamusunga vachibva vaenda asi mbavha yakazofa. Ndichakudzai zvakaitika mangwana ngatibatene paBhoshongora segment. Vanoda kundibata muri yeZimbabwe munondibata pachinhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa agogo every day is a Friday.